kumangoma teterebu amena uchadona sei vamwe vatipu vamwe vatirikiti kutu saka usade kundikaira kuti twimbo ndikabvirire biti fana wako wasu waporove hiti dairiri pora ndaitambe chibiti iwe soliti dati ndipe kunozini samanyika vabuda mumagazini avaparuke kungerekizini vamouraya setatarasini saka iwe soliti chipe kunozini samanyika vabude mumagazini avamweseke kungerekizini vamouraya setatarasini saka iwe soliti vape kunozini andipete machiviti ndinobatoka sekenzi kunge soliti na simple savanofungira asisi mangoma ndinokwenye kuita semachisi andika voisi rangu pamajuni iparatoni neriti mukutongomanya chimaratoni ndini ndine makitsunge pailoni ndakavalume mukenunge paitoni samanyika vabude mumagazini avaparuke kungerekizini vambouraya setatarasini saka iwe soliti chipe kunosini samanyika vabude mumagazini avamweseke kungerekizini vambouraya setatarasini saka iwe soliti vape kunosini chinodonetsa kumangoma teterebu amena uchadona sei vamwe vatipu vamwe vatirikiti kutu saka usade kundikaira kuti twimbo ndikabvirire biti fana wako wasu waporove hiti dairiri pora ndaitambe chibiti iwe soliti dati ndipe kunozini samanyika vabuda mumagazini avaparuke kungerekizini vambouraya setatarasini saka iwe soliti chipe kunozini samanyika vabude mumagazini avamweseke kungerekizini vambouraya setatarasini saka iwe soliti vape kunozini andipete machiviti ndinopatoka sekenzi kunge soliti na simple savanofungira asisi mangoma ndinokwenye kuita semachisi andika voisi rangu pamajuni iparatoni neriti mukutongomanya chimaratoni